Ndoza taikudza yakaimiwa fana nezanu imi. Tumadza kusindimi. Kuti madzungu nemawara zvibhadhari. Asi kuti isikati, he mudhara sikati, tatodai zanu PF, mberi zanu PF. Ndoza vanongokuita ivese. Munogosora sikoti michikona kusora vamwe vanhu vese vari muzanu sei. Ndoza vari, that's their own culture. Yekukushandisai. Tarisa maoko ako kandakatarisa maoko ako ndinoona kuti uri murume akasvika iwe. Ukawana chikafu nebasa rakanaka ukatambirawo mari ukaenda kawana hembe dzakanaka iwe uri kuita murume chaiye. But wakapusisiwa nezano. Wakamwiswa mvura yakageza zvitunha zvika pakupusa. Zvekufunga kuti kuita chairman wezano kunoshamisira. Zvino zvaunotambura zvauri kuchema nhamo iwe kudai uri wechairman. Ma $5 ani ma $10 munongopiwa. Zita pisa wa chida kufote kwa. Kana wapenza kufote kwa nimi wa kukandai pasi. Ndoza maka ituwa isi. Magarashi wa murisi tsetserero. Imini. Munungu shandisi wa baita putu za wama daka wana itzika pa msuru penyi. Chauna atu isu rapana. Baba wako wana kusara waka ngufira mahara na mai wako. Haunaka na betseru kuna mai wako kana baba wako. Haunaka na phone papa kana underwear hauna. Asuru kuti pamberi nezanu PF. Pamberi nezanu PF kuti kukuitirei. Zanu PF yakatouraya upenyu hwako iwe. Usati wambotaura mwana wako. Mwana type ya uri ungaita mukadzi ukamisa bhebhu kuti bhebhu ndokuda angatenda munhu akadai. Ungadiwo one mukadzi wewe zvakaita izvi. Pamberi nezanu PF maoko akati tsako zvibaka omarara maoko kuti ange makumbo ekamba kudai. Uchisapota zanu. Mazino akakupedza kugezwa rina. Unajivhara ngozi pauri baba. Go generation yatechikudza kuti ngatiregere nezvekupondana tigadzirise nyika yedu. Vari kutadza kutungamira nyika tovataura kuti vana ningi vari kutadza kuti tinomira nyika. Vatadza vanhu vezano ava. Ndo vari kukupinza nhamo yaunayo. Uri munhu ari kutambudzika iwe. Anoonekwa nhamo chaiyo chaiyo. Chine ichi chingoyaidza chinyuwa nesikavha yawakapiwa. Ukanzi chairman nechikepesi icho. 5 years dzobiwa. Skwechi wacha uteta zeupenyu wake ni wana wake. Yoru kuchemera 200 kwa mnakatiru kwa 200 ya kano tenga embeze 40,000. Shunuru wakuti uri nothing. Kana uta kufote kwa anu ya kwa uri kupa $5. Mutanga kuruwa wano. Mutanga kuita nge magaji kizwa matusi. Kwa mberini zanu pifu. Uru kufote zera zanu pifu. Sinzo waka kura ushika pazera la uri. Hawasoto wa mwina kubasa. Asuru ngoli pamberini zanu pifu. Uri pamberini zanu pifu kutukiti. Ikwitire chii. Uri kuti pamberi nezanu ipapa pauri apa kuti zanu PF yacho ikuitire chii. Uda kuti gwene zanu. Yokucherera chibhorani somupumuka. Mumhanya anochera chibhorani osiya aisa kesini. Chibhorani chocho anenge akabhadhara vanhu 10 meters. Ndaimo chera 10 meters. Hapana kubatwa mvura apa chisi chibhorani icho. Hapana kubatwa mvura apa. Kangu wapa so kuti ndaimo chera $600 ndaimo chera. Maapa mama meters mangana ata apa 7 meters chibvisai isai casing ipapo ubadala $300 apana mvura oenda pamufuti tutuchera chibhorani kuti mishina va imimi ndokupai mareni maapa mama meters mangata apa 8 meters anza bye says radira moisa casing chipisi che casing so 6 meters dzema plastic casing ayo so zvinizwa pazvibhorani zvitatu. Imi mchungu uchira sema tununu. Tadza kufunga ni kurizina. Hezi no wakuta uchamudi. Mangwana mneisa umofuti. Mutu mangwana mchamudi futi. Mangwana mneisa umofuti. Mutu mchamudi. Zanu ndo ya kaora. Ya mnuna pamiti pamberina itim nangakwa. Pamberina kumiriti. Pamberina sanpevu. Pamberina urompe. Wamuru kusirunzina. Uwezi muri situta. Uri zerare kutu waide uchitosunga tayo jinda kubase. Urumuru manone kutu umuru mecha izo. But upenyu hwako hwese hwakaondongwa nezanu PF. Yauchiri kuramba uchiti pamberi nayo. Saka kuepo kwetu kwenyu kufurikai vafana. Mumuke. Uri kuona zvakaita muromo makomo. Zvakaita muromo makomo. Ndozvakaita pasi petsoka dzedu isivamo. Muromo makomo urofunga kuti muromo makomo akakosha. Ndozvakaita pasi petsoka dzedu isivamo. Chitarisa maoko ako aonodyana usadzi.
maoko andikatarisa zvigumo zvako ndoona murume mukuru ndikatarisa chanza chako paongo kada ndaiona murume mukuru iwe waide une mukadzi anofa pachitonhuvirira chimodhela but nemukadzi ya hauna ipapo haunga murura kuna mwana munhu angamirira zvakadai unomirira kunzi chairman wezano pawakaita chairman wezano chicha wakamboigirawo mai vako nyeu chairman kuti aa mai ndini chairman kwemayute ezano vari kumasure kwako varitoti o haugonewo basa wofuti iwe uri kublema wosikochari mberi kwako vari kumasure kwako vautoona iwe kuti usingagone basa chairman mupengo asina andawe manje manje vanotaura kuti aa tingambotungamirirwi nemunhu anoenda isu ndozvavanenge vachikuitawo iwe uri bhizi kublema sikochi vanenge vakutaura vari kumasure kwako kuti aa chairman wacho asingazoni mafutawe nedi kwa chairman munhu asingagoni kutenga andawe chairman asingagoni kuzora mafuta chairman asingageze chairman ane maoko matema tema akadero ndozvauri kutoitiwawo kumasuro iye sikochi wacho achiti aa tambi nezvakapusa zvakadero ii mapenzi vafana vandivemutoriro va as when it comes to election, I know you can buy $5 and you can't get a motor. Shame on you.